nyika ndedu, nyika yose chinyange tiriko kwese kune vechidiki vari ready to take agriculture to another level. Isu we are ready to take them to another level. Kurima inhaka, vechidiki ngatifambei neagriculture. Tushika, chifine matunda, pamusika wenyoro, chifine matunda, vakomana, pamusika wenyoro, vasikana, pamusika wenyoro, chinopenya, pamusika wenyoro. Pamusika wamasinyoro, vanotengesa zvinhu zvinyoro. Tiri pano parengi, pamusika wamasinyoro, vanotengesa zvinhu zvinyoro. Vasikana pamusika wamasinyoro, vanotengesa soseji nyoro. Manye vakomana pamusika wamasinyoro, vanotengesa pinzi nyoro. Vakomana pamusika wamasinyoro, vanotengesa pinzi nyoro. Takakoyewa kuplasi kwadhana nezuro. Binti makuse, binti masikati, binti maneruo, tichitengesa. Binti makuse, binti masikati, binti maneruo, tichitengesa. Binti makuse, binti masikati, binti maneruo, tichitengesa. Ya wafunga pinda nayo sambogaya, pinda nayo. Tio chaiyo pinda nayo sambogaya, pinda nayo. Tio chaiyo pinda nayo sambogaya, pinda nayo.
Kajego ari kutungamira youth desk reku Ministry of Agriculture watiri kuvunza nhasi uno kuti sema youth emuZimbabwe muri kutiitireiko munyaya dzekurima. Agriculture ndo musimboti wehupfumi, ndo musimboti weraramo, ndo pacho patofanira tichifamba napo. Isu basa redu, bandiko redu reYouth Desk tinoita nenzi mainstreaming. Mainstreaming tinochireva kuti vechidiki vaiswa muzvikamu zvose zvinobata agriculture. Vechidiki vari kuvandudzwa nenzira dzakawanda. Maprograms eministry ese tiri kuda kuona kuti vechidiki vapindawo ipapo, nyaya dzeirrigation wapindawo, nyaya dzeICT wapindawo, makoleji aripo 8 muagriculture vanokwanisa kuwanawo mukana kuenda makoleji iyayo. Zvakare tine maprogram atiri kuita nyika yese